Soroi muchiteerera kuno ndoti dare redu chivhura zvepamutemo vakuru vedu vapinda mambo vamuno ana amai mupururu vamaita uko imhere hamuna kuita mupururu chavanofanira kuita wakasimba ana baba tese tobatsiranisa maoko ana amai aisa mupururu handei pamwe chete ana baba Pamidzei. Anotibata kutotibata izvezvi. Uyu ndoona ndopanda kunyatsoona kuti kupfidza kwaari kutaura wokutangira papi ipapa nekuti takasvika kufa matumanhume vanhu vachingotapira gotsi vaenda takasara takashaudwa akatiti hanzi ndinini vabereki vako kutazira basa rese kudare vanzi uchakaurira izvozvo wati wapfidzei wati wadii waita zvokutambirisa chiketulo dati chakurisa chiketulo uzinzwe dati chakurisa chiketulo patakabva pamba mupurisa wamukatumba anondipupurirawo sirisa unozvara kutaura asisipo wazvinzwa dati chimira zvakuita izvozvo next week ane mari yedu yakakwana asi kutamba newe chichiwa $10 somuka wesewo kumba kwedu uko haarugare chechera hakuna murume wangu hanamudzoka nepatya dzake dzanga akatuta rikudziri kungogara kwatiti ndokwaanogesera ndokwaanodya asi kumba akazorara kumba anokuya chingora akandidzinga mubhedroom ndikurara mukicheni saka inini ndatoneta nazvo zvokuti inini kurama chingokupisa tsoka ndichiya kunokuru patinenge chingoziri nomugadzirisana chiri kufamba kumba hapana murume wangu uyu kana makati mamukasei hapana kana kudairana naye pedzezeo anouya kuti kana achida kudya afamba musuwo uyu anouya nemurume wake okuyedza kune muzukuru waakatora ari kugara kumba mwana watete nemuriwo wake wota muzukuru ena anobika kukicheni muzukuru ndi anozopa mapoto kuti mbuya ndikabike muripo zveshuwa ndotora mapoto tobika tomuti muzukuru usabude muno muyo kana wabuda muno uziva kuti asekura kuchikafu hachese havabate chikafu ndobika ino okugara kwaanoita otobika arimo otopakura obvaenda nazvo bedroom anikakarara murume wangu. Alright, imba yacho muiona sei? Pane imba here? Hapana imba. Hapana imba? Ndakarambwa kare. Wakarambwa kare. Mune Samuel hamuna here? Pane rimwe Samuel hamuna? Pane Samuel. Sekretary, titenderei kuti vanhu vangoribata kuti tipedze dzimwe nyaya. Aisa Samuel chipiri ndiye? Chipiri munhu. Enda kusaidi. Someone will put it in tipire tinzwe zvakanyoresa pasabuni taurisa pamusoro yodare ndini mudzimai wamunda nechikonzero pamatare ese atauya muno muchigadziriswa madzimai angu haasi kuteerera haasi kudzoka chepiri madzimai angu vakabuda mubhedroom nemudziyo yavo yose vakaisa mukicheni ndoma vari kurara izvozvo madziyo yavo yacho vakatorongedza kudhara chetatu chandakuvarambira ndechekuti inini wacho vari kugara vachingondituka hama dzangu saka ndati ndakundika vaudzi kamubata mwana wako here basi atowakudaruka vasuka nechifo chere nakuru amemwene right ape munamba chingamba chaza utoro daizeresa madzimai ndakurambira inyaya yokuti
tayadokudari muchigadziriswa nyaya dzedu amuna mukugadzirisa uye zvekumba makatama mubhedroom augari chete nechikonezvo chokutuka kuti vapenyu vangu ndezvandakurambira dzeve muraichigara ndanopa mai yako tizokuonera murume wako sarume mari yezoratindirasireki ugama uzvaudza zvawarambira tasitaura zvawarambirwa izvo zvakwana uyakuzi zvikosoro zvawanda izvo zvikosoro zvawanda unozvikosoro ayasakapedza aita tikabvunza kuti nyanga dzaba ndiani ndokuti nyanga dzaba kuona ukwenyu murume uyai kuna amai tunza gara yenyama ndakuzivai kukamaiipa nyaya ngandakubvunza kuti kuma makawanda indati kuma makawanda nokuti yanga iri kufuma iyo makaiwanda handiti yasara munoteera idari patikati achabvisa imwe mutoroma zvaaitete achabvisa ndizvozvo asi kuti mwana wenyu pari zvino anogara pamba ipapo wesa samono ravo kugovana midziyo kugovana midziyo vasungu mazvinzwa hapana anorova munhu hapana anotuka munhu ngotarisana zvenyu vanokudza hapana anisira munhu mushonga apakaoma apakaoma hanzi vanamai hanzi baba manzwa baba tinautana namai masiwa shanzi china changamini taurisa izvino hapana anorova mumwe anotuka nokuisira mushonga asi zvazingarai pai pamba ipapo zvikamaita sei svika vakwira samonero kurushiya zvinhu kana iwe unokwira uyada muhanda iwewe andauchida mukadzi unokwira samona kuti dakuwana chiapimba pako ainde kugara kui wakanunuko wanoramba aripo kusvika iwogona waona kuti haukwanisa kupagara iye aripo chimbosuduruka asi toda kuone kudariswa 30 handiti zwana 30 unikwanisa munhu ako kugara masuduru wamai mavona anofundira angaone